Muri yeZimbabwe aiwa takaona kuti Ostallos Siziba aiwa anga akanyarara mazuva ano sezvamunoziva ndo vakomanaka vari kutungamira blue movement vachiti ndo bato rinotsigira vanozonjamisa. Saka muzuva ranhasi aiwa vazongouya vakangotaura vachitaura mashoko aiwa ekunyatso kuenda against ZANU-PF vanyatsoratidza their position vachiti aiwa hatisi kudzokera kumashure. Muri yeZimbabwe saramira mashoko ataura ndo pano kuti like wotina on the bell icon. Trombochana updates anokupa pano paZVAITWA News Live. Ndo anonyora achiti the regime in Harare is devoid of solutions to salvage our economy. The crisis we face is a result of their man-made chaos. With the absence of a monetary policy statement since the 2023 mid-term review, questions arise. What are they concealing? It must be put on record that the citizens will reject any covert attempt to loot national resources through a clandestine backdoor currency introduction. Saka ndo mashoko ataurwa panapa naGift Ostallos Siziba achireplya nawo yestructured currency aiwa iri kunzi iri ngotaurwa ichinzi ichapinda this week, inogona kupinda nemusi weFriday. Achitaura achiti aiwa hatina kana kutomboona kana iyo inonzi monetary policy, asi saka zvinoreva kuti isusu hatisi kutomboibvuma iyo structured currency auda kuintroducer. Muri Zimbabwe mashoko aOstallos Siziba aya akajamuka achimbotiudze munoti kudii pamusoro mashoko ataura. Pinai comment section medu mutidze mafungiro enyu. Sangana subscribe, like, notina on the bell icon. Torambochera mabhitsi anokupa pano paZVAITWA News Live.